Saka takumbira komiti yakamirira village 3 nekomiti yakamirira village 5 nekuti samoni rine ratinaro zvinyunyuto zvekuti mhuri yekuvillage 5 yakati vekuvillage 3 vakatema magamu vakatengesa magamu, asi magamu akatengeswa anga ari ekuvillage 5. Saka hatisida kupinda hedu munyaya zvizere. Saka takumbira komiti yekuvillage 3 kana vachinge vanogona kuya vachikwanisa kupindura zvavari panzvimbo dzavari kana kutora macheyazi avo kusvika komiti yekuvillage 5 inge iripo nava Mutsinze, nekuti vaMutsinze sabhuku ndo vari musoro wenyaya uri kudzokera pavari. Ndiwo kubatsirai padiki. Nyaya iri kunzi vanhu vekuvillage 5 vakawirirana kuti ngatibvisei mapuranga. Katabvisa mapuranga tobatsirwa kuti mapuranga anoshandiswa zvakati kana atengeswa. Asi sabhuku ari kuti zvaakatengeswa mapuranga aya, imimi makazouya ndobva matora mari yese kuna sabhuku Mutsinze makati ndiye ku3. Tida kunzwa mhinduro yenyu ende munzwa kuti mari yakaenda kupi, vanhu vagutsikane notovaza kuti mari yakaenda kupi. Vaenda kupa Mutsinze taurei. Inotenda pamusoro iyi unendoro pamusoro yemakurukota ari munhu. Nyaya iyi yakataurwa zvisizvo. Mapirwa yakati kwamuri village 3 ndo yakagara pasi ikaronga zvekutengesa mapuranga. Yaronga zvekutengesa mapuranga akatotengeswa akati wandei. Akasara aya ane nyaya iri muno munhasi i6 chete mapuranga. Mapuranga aya atengeswa nedevelopment committee mu3. 6 magamu. 6 magamu. Zvakanzi inini ndinda ndiri in charge pakuchaji vanhu pamalodzi akambochajwa last time. Saka chairman akatenda munoona magwasa ende poshuwa mari yayo ene mandiri. Saka vauya kwandiri takachajana semagamuti anga ari 6. Makachajana nani mimi? Nemunhu aida kutema. Nabhaya. Ndine paine vanhu veku5. Paine vanhu vepa3. Ndaitovaka mabhani. Ndine vamwe vanhu vakuru vemumusha vandaibatsira kuvaka mabhani. Saka takakupa 30 ton truck yaita 480 tiitengesa. Ivo vakati vane 7 ton truck. Saka takarijisana mari kusvika pa7 ton truck. Kusvika tarijisana kusvika pakuti log imwe chete inoita mari. Saka ndakasvika kuvaudza kuti I think zvatawirirana $50. Amirei. Titsanangurire nyaya yemagamu avanzwa kuri kuenda nyaya. Then uya ari kumashure ku5. Tsanangurire nyaya yemagamu vanhu vanzwise kuenda nyaya. Pamusoro inini yemagamu nenzeve dzangu haina ngobvira yasvika. Saka handigoni kupura zvinhu zvatisekusi. Ko manga aripo pakataura nyaya yemagamu musuya. Taurai chibhongozi. Nyaya yemagamu yakati magamu aya ane side route 3, 5 anokamurana pakati. Side route neku3 vakangona atengesa. Ndobva vangotaurana nasabhuku kuti matengesa magamu 5. Ndobva vachizotaurana kuti ndova kuti vakazoenda kunoona kuti zvinhuyo ndeye3 yese. Sabhuku vachini ndakapurwa mwana wake neku3 nekuti ndanga ndiri ndiye. Ndobva mari yatorwa mwana neku3 yese. Yes. Asi pakutanga maifambidzana vachiita muchinoonesana kuti anoita noguma apa sabhuku azoenda vega. Ndo zvataisa kuti ane mukana. Anyatsopatsanangura. Kutanga vaifambidzana nemi. But vakazokwenda vega ndobva vanoya nemhinduro. Kusati kwakazongoenda uvika. Taurei Nyamutsinze nyotaura. Okay. Panyaya yemagamu isusu hatina kunge tatosvika pachidanho chekuti ari kutombofanira kutengeswa here wechekutanga. Ndokusaka takaenda taona kuti magamu atotorwa kare. Isusu takaenda kunoona magamu rori yakatopaka kudaro. Zvakaitika vanhu vakauya ku5 nemunhu anonzi Anyway Mungasi vachitsvaga magamu. Ndobva avaudza kuti handi tinoona sabhuku. Ndikati endai munotsvaga magamu amuri kufungidzira kuti munotenga nekuti handizoto anotenga magamu akaita sei. Ndobva vaenda havana kuzodzoka. Pavakazodzoka vakatozodzoka
vakunyanya kuzotakura. Saka zvakaitika ndezvekuti pakati apa izvo zvakutaurwa nevanhu. Pane vanhu vakaitisana nharo, pane vanhu veku3 neveku5 zvekumashops. Kusvika vanhu vanga variko vakundwa kuti magama arese anofanira kunge ari ekuvillage 3. Ndo matauriro avaita pamaboundaries avo. Ndofunga ndo pandakagumira kuziva ipapo. Saka musi wakazouya kuzotakura magamu, ndakatirega ndichienda ndinozvionera ndega kune magamu trees acho. Magamu iyawo haasi ekuvillage 5. Nekuti kana kuine vemuvillage 5 vari munomu, kana vachinatsoziva kwakagumira paddock yedu, vanofanira kupupura chokwadi. Magamu ari kumhiri kweroad inofamba nematractor ekwamadziro ichibva ku4. Kune vaiita zvevidco pakati pemavillages ari 3, vanoziva kuti pane mapigs akadaiso. Pane patakaichipira pane vanga varipo handiti murume uyo akadara kuti pamberi pachangamiro maererano nemagamu. Tibatsireiwo kuti akadara kuti taura. Murume uyu akadara ndikuti inini ndakazoenda kuna mapuranga ndine wandani nayo tikakurirwa vanhu kuti vachitigara mapuranga ndiwo asi ku5 asi akabvumirwa kuti ndiye ku5 kana ndiye ku3 akazviramba ndi kuita kuti right handina kuenda kunoita kunokurirwa aiwa tiri kuti sabhuku tiri kuti zvamakatitaurira sedare musi yatauya makati tichii kukurirwa kwakaitwa kumashops. tiri kutaura zvemapuranga pazobuda zara uyu akataurwa nani zita wakataurwa naGaraba. kunza ane mari akatoti ane mari boti Garaba ina ndionesa akataura kuti Garaba ana kuenda kwakanobhutwa kana muri kurangarira pakazonzi uya akwanise kutaura nokuti ndatizo rakati handisi ndakataura iyeyo kubvunza mari patakatiudza kuti mukurangarira naGaraba ukuziva here asi iye akati ndeuyu zvakanzi akwanise kutaura nokuti ndatezvara vake kubvunza mari saka akatsarwa akabvutirwa mari. Isi vabe tichitera muchitaura kapai hatimbokangana zvichiri makada kuti nyama statement yozofidhana mamunzira tirizvo zvawakataura pai taura chamwari yatonga pakabuda mashumo kuti atezvara nani munhu akataura zvari baba wara uyu kau ndiye akapfeka blue kau ndiye akapfeka blue musuya nembe dzakapfeka kutodziziva pakanzi sabbath vakazoenda kuti vanoonesana kuti sabbath vakataura kuti inini ndakazokundwa inini vanoti mukuona mwana wangu kumuremedza mukana achitodaro pari kunzipo mari yakanga gwazi ofisi gwazi ndati zvavake saka kana akundwa pamashoko muremedza kuti ende mupiwa mari kana inge yaipiwa mari ava ndikukwasha natizvo ndozvo ndakakumbira kuti kwasha natizvo vakafanira kufesana kutaura nemazano. Asi isu tiri kuti muri kutenderana nazvo here kuti akati inini ndakakurirwa haana kuti mapuranga anga ari ku6 kana ikwakadizvo here pekuti ndakakurirwa ndopakazita kuti nditaure mushokani nhasi maakuti mimi mukomai kukurirwa kuti ndizviri zvenyu mairwire ndizviri zvenyu mashoko ekuti ndakakurirwa handisi kuaramba asi mashoko mati ndakanataurira kururi ndikutaura kuti chekutanga tiri kuti zvamakaudza dare tauya musi wechipiri makatipa mhinduro yekuti musha wakakurirwa kuti tosvika pakudedza murume uyu panapa inini ndikataura ndichiti takakurirwa ndechitaurira musha wakakurirwa iwe ndiwe sabhuku ndiwe musha wakakurirwa nekuti nyaya ikai kutorwa kwakaitwa vanhu ava kusadzuka kwavakaita kwatiri kutaura kuti tatombawana here mapuranga vakange vanotorwa nevanhu veku3 ndo zvakaitika ngati vachitanga kuuya vakauya vachitsvaga mapuranga. Chandiri kupesana nacho ndechekuti nhasi maakutudza dzimwe nyaya kuti ayo mapuranga yanga asiri edu ngati patakaenda tikanoona aiwa bvumai baba muri kutaura handi muri kuti chero makabvunza muziva ndizvo nearume ku5 vanobatsira imi mai mara makanyara hama zvamuta ndimakaudza nyaya kuno makunyara achibvongo dzakasimudza ruoko pamwe nezvekuda kutaura taurai pamusoro tingagone kutenderera nyaya iyi pachii nekuti matauro yakakanzi yakaita semhosva kuna agwazi chinzi ndo vakatora mari but agwazi varipo vari kungotaura chokwadi chekuti handina munhu andakapa mari ngemari iyo ndinai ndakati 5 ne3 change mataura varipo agwazi asi toda kuti changamire vagadzirise kana paine zvaida kuitika kumashure zvibude pachena mese musununguke ndizvo wezi munazongobvuma kauti enda tora nekuti abata pati mhosva nekuti mapuranga kana anga ari eku5
eku3 paine tuma tweku5 panofanira kuti kamari kadiki kamapuranga mashoma eku5 ngakaende ku5 veku3 kana vane mazhinji ndotora mari yakawanda handi ndizvo asi kunge musha wadi mabvumirana musha pozi ku5 ndozoti akawanda then nhasi sabhuku vakuchitivo aiwa hasitomborei kwenyu uyo ari kutaura kuti mari naitanga mawirirana sabhuku akutoti haasi ekwenyu saka 5 hamuna chinhu sabhuku ati haasi ekwenyu ndizvo hadai tisaitinzwanani simukautarigara ndinoda kuiseva kuti sabhuku vari kuti hapana e5 vabvazwa kuti vanenge vaverenga nhambo i6 ivo vagwaza vati chiisha mwana uyo ari mashuuro kugaraba akwazi vachitaura pavakataura vatopiwa samuni akati inini ndapiwa samuni wai inini handina kudya mari ndina kupa vanhu 3 mari ndakupa 5 mari takakuta kuti mari ndinayo 3 ne5 toita matauro kuti mari ndeyekwana mukawirirana magara 3 ne5 magara semusha mawirirana vanhu vavo vatopa mari patokupo zve6 havana kutaura zvino kuti pane 6 ini namutsinzi wofuti handinambowanzwa vachitaura kuti hase kwedu musi wati atiriko nembotaura wakachangamira aiwa tikungoda kuonesana nedare vanhu vachidigesta vachinzwa pana amai vakasunga rukwavo taurai amai funga kuti sabhuku zvavabvunzwa vanenge vamwe vakapereka nyaya dzakatiwandiri vakabvunzwa village 5 tonganagara pavo ndo vakabvunza vachiidzira kuti sabhuku pamapuranga akatengeswa ane mari yaakadya sabhuku ndopa akazosvika kudaira kuti inini handina mari yandakadya ndakaenda kunoonesana namakwara taonesana namakwara takasvika tikakundwa chinzi muganhu ndewekuri ndo vandadzoka takasvika takakundwa ndizvo ka nhasi vari kuti amutsinze nhasi vari kuti hamutombokwana ikoko ndizvo hanzva kutaura nhasi ndopano kutezvaaaka tingasatange tavanyanyira zvedu vamwe nhau iripo ndeyekuti vaviri mavhileji mari iripo haina kuti nezvekutanga chechipiri dana kuchiti mavhileji ari mairani andikuda vakamboenda vasei ngavachibatana vaonesane nemaziri avo emiganhu yavo voziva kuti vopanana sei mari dzacho kuti mari iripo haina kuti asi imimi sevaridzi vevana ndoda kuti mubatsire kana paine kakudai vana vese vafare varunzi 6 pombonzi hapasi pavo ndizvo pombonzi mari takabata wiriranai handika saka toti veku5 vafare veku3 vafare nokuti makangoti saka zvinongozoita nepamwe handiti vana ngavasununguke kana mari ingochekwa nepakati yochekwa nepakati vana vese vowirirana vonzwanana nekuti vana ndevenyu vamuri kugadzirisa makatanga mavaramwira nyaya hapana chinobuda pamusoro ichangano ndofunga panyaya yemuganhu isusu kugara sekutaurwa kwaitwa navamutsinzi vapa vachitaura nezvenyaya yevanhu vevhidhi pamapuranga iwayo ari kumhiri kwakamoto village 5 oro aro yakanga yagara isina mapuranga 5 isusu taigumira pamapuranga panogara maijeje ndo mapuranga yedu atakagara tichiziva kubva tichipfuura kumaumbo kuri kunosangana village 3 nevillage 4 asi uri kunzwa here kuti ivo vakabata mari ari kuti kune 6 chetenyu zve6 andati wamunzwa vachidare here ndira mubvunzo wamunzwa vachiti 6 chete ndati wamunzwa vachiti 6 chete kuti 5 kune 6 chete mapuranga haunozvinzwa potai muchiteerera mudare mosimuka muchiziva zvamuri kutaura musauye makada kuplana zvekuhwitsinisa taurai sabhuku weku3 pachioro pamusoro imomo inini nyaya yandanzwisisa murume yachitaura ataura kuti mapuranga 6 ndeyekutiri ndo akatengwa $50 tobva aramba nemari
haana kuda kana ku3 haisati yabuda chikoni 0 panga pachiita nharo kuti hatitange tayanana tiende pamugano tinatsoona veku5 vasununguke isusuwo tiite se tisununguke. Asi handiti muri kunzwa here weku5 sabhuku ari kuti hakuna kana chedi ikoko. Pindurai ipapo. Ndamunhu ari kutaura kuti hakuna chedi. Saka mavada kuonesana chii pasina chake. Saka ngatoreka mari yacho yese ka. Tiri chorei mari yacho yese. Botsa sabhuku aramba. Ndizvo. Ndizvo here pindurai. Taurai ndaramo tari mashure. Taurai ndara. Taurai. Mutaura mamataura muri village ani. Yaeka ule mugano ndiwo toripo size yemugano wayo isisu kugara kwese ukata tichi kama kuzakanaka mapato edu akanobatana saka kugara kwedu tanga tingosera tiri pamwe chete nevaperi mugano mondo kunzi pane hafu yekuti 5 kwedu kasvika panzvimbo yasina kuti papegi ye5 nekunobvumira mabhuru edu zvakatisiyana. Nyaya iyi takatomboitaura nevabereki vachiti vanamisa mapuranga avo emugano kupadhuku tikaonesana nevabereki vavo zvakanaka. Tikubvunza nyaya yemari pano nemari yakatengeswa mapuranga. Isu hatine nazvo kuti uyo aritaura zvake nhasi ari zvaakambotaura mazuva akapera. Uyo ataura zvekuti kune chakati chiriko. Uyo ati hakuna kana chiriko mugano wedu uri kwauri. Uyo akati ne 68 ndo mari yandinayo anditi. Asi masvondo akapera akati ndakakurirwa nevanhu veku3 vakatora mari yacho yese. Asi munhu akatora mari ndiani? Ndeuyo. Uyo wati akabata mari abvuma akati asi 6 asi sabhuku ariti hapana kana chiripo. Ine mvunzo wamirai ndakubvunza mvunzo ndakubvunza. Mapuranga 6 akatengeswa nevanhu akati kune vanhu vekuvillage 5 vatatana kuti pinde ingoti pindwa chete. Mapuranga 3 akatana noku3. Mapuranga 6 ndevanhu ndevanhu 6 6 iwa ndevanhu 3. No, implantation. Vana venyu imiro 5 yavanhu 3. Ndiro 3. Ndovanhu vamiti 6. Vakatengesa akawanda ndevati. Mapuranga vanosatengesa ndevegu3. Ndati vakatengesa akawanda panyaya iyi ndevati. Hapana kavu3 ndio vakatengesa mapuranga. Vegu3 akatengeswa ari 6. Ari 6 chete mapuranga atengeswa. Mapuranga yareba 6. Koma pana 6 egu5. 6 ini chakaita kuti ndibvume sasecretary abata mari. Ndakaita intermediate kuti vanhu generation yako maboundary avanyatsomaziva vataurira nevasatukane kana vakaita intermediate papo nyatsopatsana ngura yekuti vanhu 5 ndeve secretary ndabata mari sabhuku akayanena makwara vakasoti vanhu veku5 vari kuti mapuranga ndava ndikati okay rega ndibate mari chaudza vanhu veku3 committee nekomiti yeku5 moenda kumapuranga munotaura indiripo kana mapuranga hanzi ndeye5 ndokupai mari kana mapuranga hanzi ndeye3 ndopa vanhu mari ndo zvakaita kuti uno zvaunoziva zvako ndezvekuti mapuranga ndeye3 ndo zvandoziva vataita haina kana puranga kana 1 taura shamwari pamusoro ndofunga inini zvemukomiti yevillage 5 nhau iyi ndikuona kuti yakaitwa debate kubhawa yaitwa debate kubhawa kuvillage 5 ripoti iyi hainambobvira yapinda mukomiti yevillage 5 sabhuku ndinofunga kuti vakainzwawo ichiitwawo debate kwayakanzwikwa ndokubva vatorana nemumwe wavakatorana naye ndokubva vaenda asi isusu sevillage 5 mukomiti ripoti iyi tanga tisina. Mapuranga ndani ndenye here vanhu vevillage 5 mapuranga ndevillage 3 akawisa nyaya kuno ndiani aiwa vamwe vari kuzviramba anagarabha vari apo garabha asi kuramba vasitengesa mapuranga taura shamwari mapuranga vasitengesa Now we put it ma generation.
generation magenerations ariko ezvimwe zvaazive mugano but nyaya iripo ndeyekuti mugano uripo mapuranga iwo atori kuvillage 3 haasi tombori 5 kuseive ku5 ari kuti ndavo inhau chete kuti vanenge vasingazive kusei sabhuku akati mari yakatoone avo akashaya simba rekuklema mari sabhuku aigona kuklema mari sei kumugamudziri wake zvazvinoita kunenoro ndikataazera sabhuku vacho handiti vanogona kuti vasingazive mugano saka imimi musabhotere masabhuku asingazive mugano nekuti masabhuku ari kubuda sai ndizvo here aiwa katiwirira nei aiwa imimi yoku5 kaendee sabhuku enyero munongobhotera munhu asingazive mugano sei tambozwa pane mumwe wekuvillage 5 era sukudzaroko taurayo kuvillage 5 inini pane pandakaida kubvunza kuti mapuranga achekwa ari kunzi achekwa mapuranga chakatadzisa munhu angapiwa mari kuti vaite zvavatuda nemari yavo achiziva kuti hapana deni chii mubvunzo wagwazi wekubvunzwa hongu ndinopindura mubvunzo wenyu chakaita kuti inini ndirambe ndakaholda mari inyaya yekuti inini ndakanyatsozivana ndakauya ndakapinda miremeri ndati kuri ndakaziva kuti paito dambudziko remageneration you see saka vanhu vanoda kuti vazive mabhaudha saka ndakazivamirai mambo tinopedzera nguva vanhu vese uvhesi novhireti havasi kuziva mugano wavo ndochokwadi havasi kuziva mugano wana aita vadai vaiziva mugano wavo ini kwatazoziva patoni pendosavandopenyera vanoziva asi pane chitsotsi nhasi pachidonze papasina mugano but musuya makati mari yakati waduku pane chitsotsi chiripo chitsotsi ngaiboni chatisiri kuda kuti vanhu vabirwe isusu hatineva nemari yenyu satisabomudzana kuti imari muri kunzwa hatori nenayo but vanhu vanofanira kuwirirana ndosaka mambo achiuya kuzotaura nemi uri vana vake tauraiwa nememeru chatata kuzokumbira mambo chatocikumbira tisu mamwe mageneration asingazive mugano dai zvaigona vakuru vachitoripo vanoziva mugano mambo matiyananisa nevillage 5 tobva tambonyatsoziva kuti 5 uku haichasvika 3 uku ndobva yavo 3 uku haichaenda 5 uku haichaenda togara tangoziva kuti veku5 oda ku5 kuti alright umotaura umwe wacho tazvinzi umwe wacho saka tinoita manje imi vanhu veku5 noku3 notimirira chipiri muungano tokuita 30 minutes nemucheto vatapfuura ndizvo atikuirirane saka I think kumasasa tichasvika na 12 bochatanga tiri pa2 saka 12 okoko hatisazotanga kudeedza vanhu na 12 okoko tirangosvika makatoungana tongoadresa yemugano changamiro yenyu kudzai mugano asi nyaya yemari ngaipere nhasi taura yemwari ndingatosindeudzwa mashure pane panoda kunzwisisa nekubva ndaziva hazvanzi toda kuti mutiratidze mugano tinobva taziva kuti veku5 vakachasvika ku3 vakachasvika ku5 ipapo ndoda kunyatokwanzwisisa nepabata kuti pari kureva kuti kudini nenyaya yekuti magariro avanga vakaita vheshwa nekumva zvikura ana baba vega vamwe havasisiko vamwe vachiriko patori zvimwe zvavakaitirana zvakamirirana vamwe vachifanana pamwe vamwe vachifanana pamwe zvatinoziva isusu kuti ava ndevek5 vakawirira nevakuru vedu kuti vari kupiwa apa vakawira nevakuru vedu vamwe vari kugara apa ipapo da kunyatsotijekezana upindura nyaya yako nyaya yako uda kunanga pakuti mombe dzeko vanhu veku3 dzikaenda ku5 uda kutemerana teerera nyaya ndikubvunza ini ndoti mafuro edu eku5 mombe dzeku3 hatiri kudzoka mafuro evanhu veku3 dzeku5 hatiri kudzoka aiwa izwaika mukomana uyu ane nyaya anotaura but muri kumhanyirira arikuda kutaura kuti zvine zvimwe zvavakaitira ana baba zvekubatanidza zvinhu zvakabatanidzwa kudhara ndozvachida kuziva titsanangurire nekuti tisatifembere muno tobataisa tapagadzirisa saka isakomana topedza nguva chipiri tiri kuuya andika munhu wega wega unotaura poindi yako toedza ndizvo otso chimwe chamunofanira kuudzwa ndechekuti musape makaita mabhindauko emusha musina kuudza mambo nyando kuti tafunga kuendesa jecha kuti titengerwe waya tafunga kuita zvakati nekuti mambo ndopaanobva daiwa chidedzana emese musana ingodzokora mabasa taime ukohwa inemuka mangogara muno mevhide matari saka tichazvigadzirisa pachaiko asi nyaya yemari iyoyo mari tichada kuiona iripo
kana zvaita tichazochaitsemura sei nekuti hapana kadigara mupuranga tauresa pamusoro iyondo ini ndamuda kukumbira paditi ndofunga mambonzwa chimo chandambotaura chachenye basa kuti ndinge ndichawanika futi chipiri kunokoko aiwa iwewe manje apa tuta zvemageneration saka apa makasunungurwa sabhuku because uda vakura napapa kuti nezvawavo asi ndiri ipapo ndachitangoti titsanangure zvataurwa naGarabau mamiriro akaita village 3 ne5 pane vanhu veku5 vanga vaine miri yainyudza inge isingarimiki ndokubva vanokumbira kuvillage 3 ndobva tapiwa minda miri kwatigadzira nokwachipindiko ndo minda yekutanga tazoti fambei pane pakaitwa tumastands twevana twemusangano twetu tine vana vanenge vatatu vanoti Richard anyway wechitiri ndiani vakaenda kusaidi rekuvillage 3 mukukumbirana kuti sezvo vari kudhuze neku5 taingokumbira kuti vana ivava vagare isusu zvacho zvanga zvichitaurwa zviya zvekunzi zvii zvamakaitirana zviri kutaurwa naGarabau. aiwa inzwai varume kana nyaya vanhu vachiwirirana hatipindiri nekuti hatiti kana makawadzana kare takuchitira ku3 dzokerai ku3 makadyidzana kare makawirirana kakomana patinongopinda ndepekuti pane akuda kutora zvemumwe zvisiri pamutemo mazvinzwa here tinatinongotaura chetezo itinongopinda pekuti hamusikuita tokugadzirisana saka kana vanhu vachiwirirana kuti iwo kanhina baba tora apa ndizvozvo wakanditoreka saka tikaite sei hapana taurai Garabau but ku5 tongwana vanoziva mugambi chachi ivo vadiki vacho vadiki kwandira vakazungaira kuti painzi musangano vanokumusangano havauye mabva vachitiwa amuriwa madam Mombi aigara akataura kuti vakomana uyai ndikuratidzei mugano but ezvinezvishere ndikatika kuti mambo uyai ku3 tiyanana no3 isitogona kusaitakumira kuti totogona kutozwa nepamumba totoziva kuti ava ndipei vatati kunopadai wozwa ndaiazvasi ini ndichirangarira pamusangano wevillage 5 mugano tudambudzika kumapuranga kwaitonzi kune mapuranga akati wandei kuku kwazirida kuti mubatsirwa unonganza akati wandei kune mamwe anenge ari kuku ninge 3-4 ninge kuku kwaika amuriwa vaichitaura kuti mugano we unopinda naipapo 3 inozoenda kune aya ari kuku tichitaura pamusangano Garabau idzodzo tinodzida chipiri asi chataakuda kukuudzai vanhu vemasasa chatinoda kuudzai vanhu vemasasa ndechekuti uko tototakura masamoni akawanda munhu anozvidza mambo takati munhu wese ngaaungane munoudza kuti ngavaungane nekuti yosara dzimba nemba tiri kuvasamona ndio vanenge vachiita kuna sekeko vachiita kuti nyika yedu ifumurwe kunoko saka asiri kuuya pamusangano muta tinomusamona ane 18 wese ndabhavhu ngaaye pamusangano pedu kana redunhu ranyandoro tatozvindogara aiwa kuti tine taipingu zvekuita mombe dzeku5 ne3 dzinofura pato tikuti mositara chipitonzwanana aiwa hapana patinoza padecision bezimuri vashoma Garabau mambo vada kuti mubatane mese handizvo asi tiri kuti isi munhu wese ngauye mambo asi kuparadzanisa anotokubatanisa ndizvo neku3 neku5 munongova vamwe chete zvamakaita zvokuti mwana unopiwa muda uko ende handizvipinde pakati pazvo muri vanhu vamwe chete ndimunoti munokokerana moto handinei nazvo chandisikadi kutaura kwokuti munhu anoti panori pangu chete pasi pake mapanzo saka tosangana isusu tiri kuti tiri kuuya vanhu masasa ndo atoda kupfuura mavillages masasa toida ndosaka tiramba tichingouya chipiri chega chega tiri kumasasa ivapa takutosvikomira kuti pamuri patakambomira futi ndakapera tinoda kubatanizai muwirirana nekuti vanga vachirasisa tovaziva vazhinji vacho vatungamiri venyu ndivanga vachirasisa zvinhu izvozvo
Vokuti ainge achiti inini indoteerera seke indinozodai saka ndovaende tikazovasunga vanotiri kwaseke hatimboregedza kusamona nekuti uri kufumura uyerwa manyandoro uchiusa kwaseke saka tiri kuuya kwaikoko saka nyaya dzenyaragara pa titokunzwai totodanha vanotaura vachitionesa nokuti takutozivawo nesuwo tiri vanyowanika izvi tiri vadikiwo tachitozivawo saka tiri kuuya saka imisimukai zvenyu muende vangoda taura taura kuri kuda kutsaudzirwa kukumbira kune vangu vachibva mudanza vapera kutaura zvinhau yemabasa hazvaita here kuti muvatseketidzo kuti muiri wikendi because vamwani vakumabasa so vari vachiziva court business takes precedence over any other matter. Aiwa manzwa zvaataura kutanga ari kutiwo paoutreach yenyu asi mupindure yekuti mimi Saturday tinenge tine dare pano atitaura zvakanaka mukomana Saturday tine dare pano asi tiri kuti isusu anenge ari muvillage asina kuuya isu tinotokusamura ati pakuregedza unovazodaira wakagarapo nekuti auya zokuona kuti ugadzirise yoga waita mpipi ndoko iye asiri kuuya ndiye mhandu ndevari kutengesa mapuranga yavo saka vakatunganisana asina mhosva munhu saka tinoya ichipiri akomana mari toda kuiona chipiri iripo toda kuona yakabatwa kwete ongotaura mari iripo tinongotaura zvinhu saka sukukai sabuka endai zvenyu